renyu riokwe rinamatwe ribatwe neutsvene nokuti makanaka makatendeka imi alpha imi omega wekutanga nekupedzisira. Ndataura nyasha nekubata kwenyu muupenyu hwevana venyu Mwari muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Tinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Mwari ndi Mwari wakanaka, Mwari ndi Mwari wane nyasha, Mwari vanotida nokutirwira nokutipa upenyu. We thank God for the gift of life. We thank God for his favor. We thank God for his blessing upon our life in the mighty name of Jesus. Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakurwirei, Mwari wenyasha vakugonesei. Zvamunobata zvinopafadzwe favor nenyasha dzamwari pamusoro paupenyu hwenyu muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Ndichada ndiverenge shoko raMwari kubva kubhuku Matthew 15 verse 21. Matthew 15 from verse 21. Leaving the place, Jesus drew to the region of Tyre and Sidon. A Canaanite woman from the vicinity came to him, crying out, "Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from a demon possession." Jesus did not answer a word. So his disciples came to him, urged him, "Send her away, for she keeps crying after us." He answered, "I was sent only to the lost sheep of Israel." The woman came and knelt before him. "Lord, help me," she said. He replied, "It is not right. It is not right to take children's bread and toss it to the dogs." "Yes, Lord," she said, "but even the dogs, they eat the crumbs that fall from their master's table." And Jesus answered, "Woman, you have great faith. Your request is granted. Your daughter," and her daughter was healed that very hour. Father, speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name in the mighty name of Jesus. Amen. I know this is a common scripture. Mukadzi aenda kuna Jesu aine dambudziko remwanasikana wake ane demon, ari demon possessed. Pano ndandinamate neya ndinoti law of representation. Law of representation. Akauya kuna Jesu ndiamai ane dambudziko ari demon possessed mwana. Mwana haapo panzvimbo. But kuna auya kuzomumiririra. Kutenda kwa mai vake kukakonzera kuti mwana aporeswe. Bible rati, and her daughter was healed from that very hour. Kureva kuti tine vanhu vatinogona kumiririra pamberi paMwari, tichichema pamberi paMwari nemazita avo neupenyu hwavo. Mwari vanotinzwa. Ivo vasipo panzvimbo. Kutenda kwavo kusiri kutsvagwa nekuonekwa panzvimbo. But the faith of this woman yakakonzera kuti mwanasikana ari kumba ane dhimoni ari mweya wechina umuregedze. I want you to understand this, samadzangu. Sometimes tine vanhu vatinojaja muupenyu tichita havana kurongeka, havaziva, havana zvavanogona, havasi disciplined nekudii. Some of them, it's not by their own will. Chatinoona ndivo vanoita, chatisingaone ndo chinokonzera kuti vaite chinovadriver mukuita. I remember kuna baba vakauya kuna Mark chapter 9, kuna baba vakauya kuna Jesu vakati, "Ndine mwana wangu zvinoti zvikamubata zvomuisira mumoto nemumvura." That's another level of understanding ina baba. Yokuziva kuti ukaona ari mumvura, it's not by choice. Asi kuti kana zvamubata zvinomuwisira mumvura, kana zvamubata zvinomuwisira mumoto. Kunati kana zvisina kumubata iye anozvibata ega. But zvikamubata, kuzvibata kwake kunoshayiwa simba. So baba vane understanding yekuziva kuti there are people vana zvichida vana mumhuri, zvichida ihama dzatinogona kujaja tichitadza kungouya pamberi paMwari kuzochemawo nemazita avo. Instead of condemning, pointing fingers at them, reject them and condemning them, we need also to have a heart to pray or to seek God on their behalf. Nekuda kwekuti dzimwe nguva iwo havagone kuuya kuzochema kuna Mwari nokuti zvakavabata zvacho zvine simba to an extent yekuti hazvivatendere kuuya kuchechi kana kunamata kana kutsvaka Mwari.
let us stand on the gap on behalf yevadikani vedu muupenyu. You can be a husband standing on the gap yemudzimai wako. You can be mudzimai standing on the gap yemurume wako. Mungadaro muri amai muri kuchema nekuda kwemwana wenyu. Mungadaro muri baba muri kuchema nekuda kwemwana wenyu. Angadaro ari mwana ari kuchema nekuda kweupenyu hwevabereki vake. Mwari mukutendeka nekururama kwavo nesimba ravo. Nyaya ndaverenga yati, that very hour musikana wakadzikinurwa haasiri auya kuna Jesu, asi kuti mai vake ndo vauya kuzochema kuti ndine mwanasikana wangu. She's demon possessed. So munhu ari demon possessed, chekutanga zvinotoda vanhu vari spiritually mature to tell or to know. Nekuda kwekuti ndiye anoita zvaanoita, ndiye anoronga zvaanoronga, but chinomudriva kuronga, chinomupusha kuita achigone kunge chichionekwa. So maya vakauya kuna Jesu. Saka ndati ndiri kutaura inonzi law of representation. Une hama dzako, une shamwari dzako, une vanhu vokuti ukaona unonyazoona kuti uku hakusi kuda kwake uku, upenyu hauna kunaka, handizvo zvaanofunga nekuda nekuita. Mwari, waniraiwo mwanasikana wangu nyasha. Ndozvikuchema kuri kuita maya. Waniraiwo mwanasikana wangu nyasha. Kutenda kwamai kukakonzera kuti mwana asina kutenda angori possessed adzikinurwe. Mark chapter 2 verse 5 inoti, when Jesus saw their faith, murume akatakurwa ari paralytic, vahama dzake padzakapaza rufu pamusoro apo. Bible rangu rinoti, and Jesus saw their faith. Jesu wakaona kutenda kwavo, which means those who were carrying the paralytic vaiva nekutenda. Hama dzangu ndinzweni, tine vanhu vari mumasituations havasingadi, vatakajaja kuti ndokufunga kwake, ndozvaanoda, ndozvaanofarira, haana kurongeka, hadi kunamata. Bible riri kuburitsa pachena kuti there are people who are demon possessed, vanoda deliverance. Kwete kutanga vanzi imboitai counseling na. It's good kuti munhu auye kucounseling, but kana pasina kucancel what the demon behind, she or you will go back to the same thing. Amai ava vauya nechichemo kuna Jesu, ende ndokubva vabuda pachena kuti mwana wangu ane mweya wetsvina, she's demon possessed. Raioneka here demon racho? No. This lady was mature enough spiritually zvekuti nyangwe asina the power to cast out the demon, but ari pa level ane ability to tell this is because she is possessed. Baba ndinoita munamato wedeliverance mangwanani ano is a point of contact pahama dzangu dziri pano on this platform. Vana vavo, vanakomana vavo, vanasikana vavo, varume vavo, madzimai avo, shamwari dzavo nehama dzavo, as a point of contact, as a law of representation. Nokuti vanotenda musimba renyu nenyasha dzenyu. Ndinorayira mhepo iregedze, ndinorayira mhepo nemweya yetsvina iregedze muvana vavo, iregedze varume vavo, iregedze madzimai, iregedze nyangwe nevabereki vavo. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, Mwari wenyasha, ndiri kutaura simba redenga, mhepo yamweya mutsvene, nokuti shoko renyu rati nekuda kwekutenda kwaamai ava, the very hour her daughter was healed. And her daughter was healed from that very hour. The daughter was not present. Vakauya vaiva present ndeamai, but kutenda kwamai kwakonzera kuti nemwana asina kuuya panzvimbo ari demon possessed awane healing yake that very hour.
Mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha, wakarurama, wamasimba ose anogona, anotida, anotirwira nekutichengeta nguva dzose. Kudzwai, vongwai, namatwai Baba, mbiri nerukudzo zvive kwamuri. Ndiri kunamata Baba muvanasikana vedu, ndiri kunamata muvanakomana vedu Mwari, ndiri kunamatira deliverance pamusoro pemhuri, ndiri kunamata Baba every demon rakauya kuzodisturba upenyu hwemwana, mweya yetsvina inorwa neupenyu hwemwanasikana, ndiri kunamata iko zvino muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba, ndinotaura nyasha, Baba, ndinotaura favor nekubata kwenyu kunoshamisha. Ngavadzikinurwe, ngavaporeswe, nyasha dzenyu ngadzidururwe muupenyu hwavo, muzita raJesu Kristu weNazareta, muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba, ndinonamata as a law of representation pahama dzangu dziri pano dzinotenda muvhangeri renyu nekutenda nyasha dzenyu. Vawaniriwewo nyasha Mwari pamusoro pehama dzavo dziri demon possessed, pamusoro pevanasikana nevanakomana, ngavadzikinurwe. Favor inobva kwamuri muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. This woman, sekutsanangurwa kwazvaita inyaya yakati rebei, but I'll explain a little bit. Jesu ari kuti, I'm only sent to the lost sheep of Israel. She's a Canaanite. Haadeserve, haakodzere, but une chinhu chaakaita chanoda kuti tigone kubata. She came and knelt before him. Lord, help me, she said. Mas we are not Lord, help me. Panoti Lord, panoreva respect, honor, ishe. Help me, chichemo. Kureva kuti, paatanga achiuya achitaura, angouya achingoti, ndibatsirei, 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 ndibatsirei. She came crying out. But stage yakaita kuti agone kusvika pakubatsirika, akabva palevel rekungochema kuti ndibatsirei. She knelt. Kneeling, that's a sign of respect, honor, or worship. She knelt and said, Lord. Kufugama nekuti ishe ndo kunamata. Help me, ndo munamato. Maybe I'll read again. Matthew 15:25, verse 25. The woman came, knelt before him. Lord, help me. Kneeling, that's a sign. Respect, honor, worship. Kneeling, respect, honor, and worship. Lord, kurumbidzao, kuremekedzao. So she knelt and said, Lord, help me. Mazviwa yaya ane zvikamutuzva ndoda tubata. Chekutanga apfugama iye aine dambudziko, kureva kuti dambudziko harinditadzise kukunamatai, dambudziko harinditadzise kukuremekedzai, dambudziko harinditadzise kukuongaisa Mwari. Lord, she knelt and said, Lord, Lord, ishe kupfugama, ishe kurumbidza, kuremekedza. So wakanamata. Help me, church chemo ya prayer request ndokuzoita munamato. Izvozvo zvaaita izvi ndo zvinoita kuti agone kuqualifya kuti abatsirike. Nyangwe Jesu anga ambotaura kuti I'm only sent to the lost sheep of Israel. Say a qualifier, iye asiri part of Israel. Kana Jesu ati I'm only sent to the lost sheep of Israel, zvoreva kuti the new Israel yaingwa naJesu now. Israel irikuingwa naJesu panapa. Vanhu vanotenda maari, vanomunamata. Nokuti iye ari kutsvaka vanomunamata, is looking for worshippers. So when you worship, you become part of the team yaakainga. So mukadzi uyu chaakagona akabva pakuchema pakuita munamato, ndobva akorekta order yake ndokutanga nekumunamata.
ndokuzoita munamato. Kupfugama achiti Ishe kunamata. Help me munamato. Zvaanoda Jesu kunamatwa. Zvaanoitira vanonamata kunzwa zvavanochema nekuvagadzirisira. Lord, help me. So dambudziko redu vazhinji nderekuti kana dambudziko ratinetsa, we skip kneeling and the Lord part of it, and inzwai kana tichimugamuchira Jesu tinogamuchira saIshe uye muponesi weupenyu hwedu, Lord and Savior. Chinotanga the Lord part inodemanda worship, praise and honor. Savior iduty right yake kuti akusave nokuti is the Lord in your life. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. The Lord, panoti Lord, panoda kuti munhu azive kuti ndiMwari unoda kunamatwa nekuongwa nekurumbidzwa nekuremekedzwa mukutaura uye nemukuita. So amai ava vakachinja order. She came crying, Son of David, have mercy on me. My daughter is demon possessed. 23 of that. Jesus did not answer a word. Pakuchema kwese kwa amai ava, Bhaibheri ratanga rati, he did not answer a word. Asi kudaira. Why? Because adaire kana asiri Ishe muupenyu hwako. Anodaira kana wamisa pachigaro paposition yake kuti ave Mwari muupenyu hwako. Kamwe kakunyararirwa inyaya yekuti anonzwa ushe kudarika dambudziko, kana kuti anozonzwa dambudziko anzwa ushe hwake muupenyu hwako. It's a bit deep, but I'll download a little bit. She came crying, Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is terribly suffering from a demon possession. And Jesus answered her not a word. Kakunyararirwa aka kano kakaitika sei? Kakunyararirwa kari pakuti nzeve dzake iye Mwari wacho adzina kudesignwa kunzwa zvichemo bedzi, asi nyangwe achinzwa zvichemo une zvaanotanga anzwa. Zvipi? Mukadzi paakazopfugama akati Lord help me, wakaisa Jesu muposition yekuva Ishe. Zvino kana ava Ishe muupenyu hwako, automatically you qualify kuti vanzwe kuchema kwako, nokuti ivo ndo vari kutonga muupenyu hwako. So pane nguva yekuti you'll be praying uchichema uchinamata and it seems he is quiet on you. Check on this text. It seems as if mukadzi paari kungoya nechichemo hapana answer, but paanoisa Jesu muposition yake obva amupa chigaro chekuti muri Ishe muupenyu hwangu, ndokubva apfugama, ndokubva ati Lord help me. Zvoroti kana ava Lord in your life, ane a right in your situation. Let me shock you a little bit about this understanding. I know tinemazwa tinogara tichitaura kuti dai Mwari vapindira musituation yangu, dai Mwari vapindira musituation yangu. Mwari musituation vanopinda kana kuti vanopindira to help those who are vachiri vadiki. Vari mature, Mwari haapindire musituation yako, anodhila nesituation yenyu, nokuti kana ari mauri you become one with him. Chese chinokufesa chikufesa iye newe. I will explain again. Mwana mudiki paanoti Mwari pindirai musituation yangu, dai Mwari vapindira munyaya dzangu, ndokufungawo kwake semudiki. Munhu anopindira munhu wekuti is an outsider, akuonawo chirwiswa ndokubva akubatsira. Asingapindire ndiye wekuti is already with you. Zviri kuitwa kwauri zviri kuitwawo futi kwaari. Is part of your issue or of your story. So there is a stage iriko yekuti Mwari vanogona kupindira musituation yako. There is a stage yekuti kana vakapinda iwe, your situation becomes his situation as well. Saka uchiona pane zvimwe zvokuti Mwari vanokuitira usina kuita munamato, usina kuzvikumbira kana kuzvichemera, nekuda kwekuti you are together, muri mese munyaya iyoyo.
Mwari vanonzwa kuti kushaya kwako ndokushaya kwavo kana vari mauri. Ameno kana pana anogona kurileta nezvandiri kutaura. Pane nguva yekuti une zvinhu zvinoitwa naMwari muupenyu hwako, kwete nokuti wakanamata kana kuti wakachema kuti Mwari vakuitire. Vakazviita nokuti you are together. Muri mese situation iyoyo. So ukamunamata anonzwa munamato wako. Ukamunamata anonzwa munamato wako. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Stand on the gate. Pahama yako, pamdzimai wako, pavana vako, pamurume wako. Mwari ndi Mwari une nyasha. Mweya iri kutororiza family, iri kurwa nemhuri yekwako. Ngaidzingwe, ngaidzikame iko zvino. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless. Engage the gear of faith and you'll see things happening. Arisi simba rako, akusi kugona kwako, but kutenda kwako kwa unoisa mukugona kwake kunaita kuti motikari ifambe, kunaita kuti mhepo dutre mhepo ridzikane. So question ya Jesu inotaridza kuti there are many times ekuti isu pane kwatinoda kutsvaga kubatsirwa, yet Jesu wacho tinaye matiri. We are not engaging or exercising faith. So I challenge you today, I challenge you this morning. In every situation yawatarisana nayo, nekuda kwokuti greater is the one inside you. Nekuda kwokuti unotenda muna Jesu Kristu weNazareta. Speak a word over that situation. Speak a word, speak a word, speak a word. Taura mazwi, taura izwi rine simba. Kutaura izwi rine simba haisina kuti wadedzera wazodii. Simba riri kubva pakutenda. Izwi rekuti unotoziva kuti nezita raJesu chinorwa nemari dzangu ngachidzikame, chinorwa nebasa rangu ngachidzikame, chinorwa neutano hwangu ngachidzikame, chinorwa nemba yangu ngachidzikame. In the mighty name of Jesus I pray. Let's love and expect each other. Because it's all about His love and His grace. I want us to stand up and pray. Let's take the mind. But you are still standing today. You are still standing today because of His love and His grace. Your marriage is still standing today. Chaita kuti dzimba dzavamwe dziparare. Ngituma ingo zindi ziseruka. Chaigona kusvika nepanemba yako. Chari kugera nomurugo rwavo. But your marriage is still standing. Ari kurugo rwawe rachahagaze. Zvinoratidza kuti varume vachienda zvichiripo. Ibituma abagabo bava mu ngo bakajya hanze biracyahari. Asi umugabo akufunga kudzikama ari kumugabo aritonze aragwa cyari kumwe. It's not him, it's the grace of God. Ntabwo ari wewe umuntu w'Imana. Zvinoparadza dzimba dzavanhu zvakawanda. Ibisenyi ingo z'abantu ni byinshi cyane. But why your marriage is still standing? Why is your business still standing? But you are still standing. It's the love of God. So I want us to thank God. But my Lord, my God, thank you for your love. Thank you for blessing me. Thank you for the gift of life. Thank you for your protection. Thank you for my family. Let us begin to pray. Baba, tunakutendea ine chako cha upendo. Takutendea ine protection na favor yenu. Akusungwara kana kugona. Thomas Mwari akalota kuti autane kusatenda. Asi makamutendera kubata. Akati, my Lord, my God.
Father, I thank you. Lord, I worship you. Father, I honor you. I give you glory. I give you praise. I give you honor, for you are worthy. Makanaka Baba, Makanaka Jesus, Makanaka Mchele, unanipa upendo, unanipa chakutka, unanipa chakufeka, unaticheketa mami kwako, unaticheketa nyamerela na unaticheketa nyamera bereki wangu, nakutenda ine utano, nakutenda ine kudirwira. My Lord, my God, all that glory, praise and honor belongs to you, for you are faithful. What's my man? Be I reading the text. I see him meet you off. I never para. Who see him in the I never. Who see him in the I never be cool. As Makanaka, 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 Makashidere Tababa. Who sent in the one? Makani Paroko, Wadi Ronyasha. I thank you for your hand of love, favor, and blessing. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen.